for tuning into Zim News Beat TV. Mirai mupedzero avari kumbira mvura. Hani mauza zvokuita nawo ka. Mvura kumwa iri pachitengi. Gara jana gara watandadza makumbo, gara watandadza makumbo ei. Zvakanaka. Makadii wazuko? Unofana. Kwakadii kumusha kwamabva? Kumusha kuri nani. Mabva kupi wazuko? Mutare. Wamutare kupi chaiko? Zimunya. Murema ndani mabara wana. Ukama wenyu wakamira sei pamura? Mudzimai womwana. Ha? Mudzimai womwana. Ngiripamberi. Amabara murangasi. Mauya muri vangani? Tiri. Aya ndi baba. Ndiri mai. Mwana. Ko aya amwa. Uya akara mwana kangu. Uyu una ana ake. Aya, saka mauya muri vangani? Tiri. Ewe wazuko. Aiwa magoni. Aya, kana tumotouma. Saka vamwe muri kuti havasi vanhu tuhuma here. Pano pamabwera pano ine ndichitowasita. Zvakanaka ndinokugamuchirai muno mumatare muno ndomumatare masekuru tatu ndini sekuru tatu vacho. Murumbafara? Murupanzwisaka vazuko. Penango kubwera mwachita penango mwashona kubwera patatu mataika. Ndisingazive kana mabva kwamabva makanangana nekuti tiri kuenda kwasekuru tatu masvika muno ndomudari masekuru tatu. Zvichibvira pamwe mamusingadi kuenda kwasekuru tatu pamwe maida kuendawo kwasekuru chimuti maybe marasika. Atatuya pana. Tatuya kwasekuru tatu. Kwasekuru tatu. Zvinotenda. Pamudakala para mundu aita dhokasi. Hanzi pakugara kwamakaita pane munhu anonzi dhokasi here? Hanzi pakugara kwamakaita pane munhu anonzi dhokasi here? Ari kupi? Ava vanengangana mundu anabvutoresera kwaramusani ndiwe. Hanzi ndichicherechedza pakufamba kwamaita munhu ane dambudziko hombe ramafambira ndiwe dhokasi. Raufiti. Hanzi dambudziko rako ndere uroyi kai? Iwe urifiti. Hanzi iwo uri muroyi here? Tamanya wati urifiti. Sei uri kuti uri muroyi? Hanzi ari kuti akagurirwa uroyi nambuya vake. Mbuya yacho iripi? Hanzi mbuya yacho iripi ikagurira uroyi? Akaramba buya. Arandani. Hanzi akati kudii? Ndakaudza kuti tiri kudiwa taziti gadzire tsvaga yemari dzemabhazi tiende. Akati iwoni. Musati tazozima ngwani chiuya itidi tiende. Ndobva ati hatisi kuenda. Babangu hapana. Ndozvakataura mbuya yacho. Tobva ati handiendi. Handitoendiba. Handisi kuda kuenda koma. Zvemafunga kuita itai. Amweni ambuya obva ati kuti ndirumirira hama dzangu. Asi kubva kare kese aitozidaidzai hama dzenyu airamba. Mfumo wenyu ndiani? Hanzi changamire wenyu ndiani? Ndi mambo Zimunya. Urambofika nanganani? Makambosvika here kwachangamire nenyaya? Kwese takasvika. Mambo aradhani. Vakati kudii mambo? Tikatofamba mambo akati chienda motsvaga mari zvemuruti zvezvaari kuti tinazvo zvipiswa. Saka mari ndo yakanetsa. Kusvika ndizoya Diamond kwakwa kutotsvaga rubatsiro. Iwo acho akati hatibvisi pamari idzodzo. Inini ndini ndinoti ndibvise mari. Ndinakazi ndibvise mari yekuti zvinhu zvavo zvipiswe.
Ndakati zvinhu izvozvo zvinofanira zvipisiwe pamba pangu ini zvinhu zvavo zvipisiwe pamba pangu. Hapo zvokugara nani? Saka iko zvinhu zvazvo kugara nani? Handitozviziva kutoiyena ndiyotonera kazaro. Ndaira kuti zvinhu zvinogara nani. Nambuya. Saka kwako chii chirikubata chirikunetsa chii? Ani saka zvinhu kana zviri kugara nambuya iwo chiri kunetsa chii? Vanhu vasinga chinditora. Vanhu vasinga chinditora nazvo. Tobvera ndishita hapa ndikangana ngani yako kana wauta mbuya wako awa nauta mukota maega manangu atatu. Hanzi nauya ndiri kuona iri kubuda pagirazi pangu apa ndeyekuti iwo mbuya vako ava haasi munhu mumwe chete. Paita vanhu vatatu vari kubuda pagirazi apa, Agnes, Esnat naMiriam. Hanzi ambuya vako uroyi hwavo havana kukugurira vari ivo vega. Pana tete nambuya zvibvira mazita ataura sei vabuda pagirazi apa, Agnes, Miriam naEsnat. Ndianiva? Anotunda nambuya natete. Vaviri ava ndaana mbuya vagoita tete. Saka vese vakaramba kuya kuno? Ese akaramba. Akatatuya. Zvemafunga kuita itai. Hazviuyi. Saka nai baba vacho amai venyu ava natete vese vari kuramba kuya kuno. Makambotaurawo navo here baba kuti amai nasisi tiendei tinobatsirwa padambudziko here? Kuguma yakagumita yasiri mai akarwara ndana mai baba anga nakazi akawanda. Saka ndana mai nyingi. Saka amai vako vamwe ndaambuya. Ambuya ndo amai vako ndo vanonzi Agnes. Ko ambuya ndo Esnat wavo. Saka vese vari kuramba. Alright. Saka iwo musikana unogara nemurume wako? Murume wako akatokudzotsa kumba? Akakudzotsa kumba chii? Wewe panonyamura navo wako chana chamunonyamura nacho? Zvakanaka. Iwewe muzukuru Dorcas, hanzi iwewe ambuya vako pavanouya kwauri usiku muchienda kuita mabasa euroyi munofamba sei? Wana nenyoka nekisi nezizi. Nyoka ndo tinokura kuita. Wana nenyoka nekisi nezizi. Nyoka ndo tinokwira. Zizi ndo tinokwira tandeke. Kita mota. Muchienda kupi? Pamunokwira zizi muchiita mota apa munenge muchienda kupi? Totaenda dzimwe nyika dzetisingaziva. Muchinoitei kunyika idzodzo? Kana masvika kune nyika dzamusingazive moita sei? Tosvika tohaya nyama todzoka. Munoidya pai nyama yacho? Kumakuva. Iyo ndodya nyama yemunhu? Hanzi saka kumakuva kwacho iwo unotodya nyama yemunhu here? Ko paunoenda kudya nyama vana unosiyana? Hanzi paunoenda kunodya nyama vana unosiyana? Ndosiyo mpaka. Saka unotoenda kunze kunodya kudya nyama odzoka wanasinamuka? Paunotoenda kunze kudiaspora kunodya nyama apa unodzoka uchitoona vana vanenge vasina kumuka? Vanenge vachichema. Ko Brandon makazomuita sei? Brandon makamuita sei? Brandon mwana wako mukomana makamuita sei? Ndavanzi ndipengasa ndavanazvo nenyoka. Arobona? Adakata manje. Kutanganya aureka kura? Hanzi ko chii chiri kupa kuti mwana asakure asaratidzewo kuti mwana ari kukura? Kunazvo nenyoka iyoyo. Saka wewe unotenderera mwana kuti nanzva mwana wako? Saka iwewe kana urimo mugurupu revaroyi ava sei uchitendera vamwe vako ava kuti vatume nyoka kunanzva mwana wako?
Akatanzi ndo zvetinotoka zviramba tokura. Yeah? Akatanzi ndo zvetinoda ukazviramba tokura. Wakati ndo zvatinoda ukazviramba tinokuuraya. Variwo ambuya wako. Sangani pamudafika naye kwa mfumo kuti nyoka ikukwera kananzwa mwana akuti ukaramba tikuuraya mfumo adatani. Saka pamukasvika kwamambo nenyaya iyi muchiudzawo mambo kuti ambuya vari kuti toda kunanzvisa mwana wako nenyoka kuti arege kukura, wakazviramba tinokuuraya, mambo vakati kudii nazvo? Vakatitsvakai mari mufambi. Mambo vakatitsvakai mari mufambi. Iye nyakurombo wachakati sei? Ko uyu muroyi akabva ati kudii? Pazvikanzi tsvagai mari mufambi, muroyi akabva atiwo kudii? Takatsvaga mari tikafamba. Tatazozi mari yekupisa zvinhu ndopakana. Makatsvaga mari makafamba, zvikazonzi pakuchidiwa kuti patsvagwe mari yekubviswa kwezvinhu, iye ndopaakaramba. Asi zvinhu zvakatobvuma akati anazvo chokwadi. Anobvuma. Iwo pazvinogara unopaziya. Takada kuti tiende nhasi tonozvibvisa, pazvinogara unopaziya. Anogara nazvo gadheni kwanorima. Anogara nazvo gadheni kwanorima. Ko zvako iwo zvavakakugurira. Akakuisa nyora kumusana? Ndaona ukaiswa nyora kumusana. Dzekumuka? Nyora dzekumuka. Saipa patikati sanduka tamuro unogona sanduka? Hanzi saka ipapa iyo tikakuti sanduka uite muroyi unogona kusanduka here? Tikakuti sanduka utanga mabasa. Hanzi nasekuru hatisi kuda kuti tirevere nhema. Zvatiri kutaura zviri kunzwiwa nekuonekwa nyika yese. Hatidi kuti tirevere nhema. Imbosanduka tione mabasa achona atange kuitika. Sanduka toni. Sanduka toni, tione mabasa chiye uroyi tinatange kuitika. Mubatire vana toni. Ndio! Sanduka toni, mabasa achatange kuitika toni. Mubatire vana toni. Sanduka toni, kana ane mamhepo yawo yachino ngaibati toni yataure tinzwe, takunzwa mamhepo yacho. Yachitaura zvayanotaura zvacho uite uroyi wacho unoita usiku wacho. Sanduka. Bora! Uyapo tonapo. Kana chiripo ngachiuya, tinoda kutaura zvenhema muno. Kana uroyi wachona uripo ngauye tione mabasa acho masikati anaya. Muno matari masekuru tasvika kuona uroyi wacho. Tenga mambuno. Sekuru chiri. Uya nemushonga toni mufembesewo. Toda kuti uroyi wachona ubudapo uye utaure tiri. Chimbidzai sekuru. uyo mwana anozvei. Uya arikutanga mufembesa. Anodya polisi. Muroyi yeda kuti uroyi wake wacho uye tuone. Femba mshonga. Ya, bueno. Zvakwana. Bora! Taura, uya, taura toni. Ita mabasa yako toni. Uya. Ndiwani unoshandisa mwana. Ndiwani ukapa mwana uroyi. Uroyi wake wakamupa ngauye tuone. Uya toni, uya. Ndiwani we. Ndiwani uri mudari masekuru tafu taura ninzwe ndiwani we. Pane zvinombotaura here pari? Zvinositaura? Uya toni, taura. Ndiwani we. Taura toni, taura. Uya. Svika zvakanaka. Ndiwani zirati uri mudari. Ndiwani. Ndiwe aniko.
taura tinzi diwani uroi uya diwani wauya here ndati wauya here bwereketa ndiwani Mangwayo bwera bomwe. hanzi mushonga uye zvekare here mushonga tikuwedzera kupisa Shiri bwera mapuno. sekuru shiri dzokaini mushonga uye hachisi kuda kuya chishave cheuroi kuti chitaura chiri kuda kuramba uyai zvekare nemushonga sekuru shiri uyai nemushonga chisati chakuda kutaura fembesai zvekare mushonga svika kutaura uya chishave cheuroi uya apo tinzotaurira newe sekutaura kwaunoita mazuva ese uya gara padhuze nemushonga mubatidze moto apo kana charamba kuya tuite zvekupisa wauya chauya chishave cheuroi chauya here Chazafana kodimwe. taura mashoko yako tinzi taura tizwe mashoko yako rero chikuopa kubwera tiyo Shokewa. chikucha kupisiwa Penango chifuna choka ngabo. Penango chifuna chokera bani. munomboita sei kuti chiuye chitaure Unosototaura. chinosunga chitambotaura chega chinotaura chiti chii Unototaura mafambiro ezvinoita mataura anga arikuita pa. Kwapa ngachireve. kwapa ngachitaurika kana chiripo zvemashuwa chikuregere kutaura Unosototaura asina kana kutombopuhwa kuti asina kutombofembeswa. sachinotaura kana muri kumba chete Chaziva. taida kutaura nechishave chacho kati chichibvunza chichitiudza Apa ndakangana yanokufuna kukonzwa mangwara yete mwana arikura mzimu. zvakanaka nhau iripo vazukuru ndeyekuti munofanira kugadzirirwa mushonga unogeza nyora dzake dzaakachekwa dzinobva kuti amuswe saka magadzirirwa mushonga Amanjoro arikura. varipo Ganda parira. gogo chihono varipo here panzapo ngavauye pano pamusuwo apo varayirwe basa uyo mwana achakura here sekuru Kamkonza. ani tikamugadzira mwana anorarama tateguru vauya gogo Ndobona msikana mpare nyora msana. hanzi uyo mwana musikana uyo akachekwa nyora dzeuroi kumusana saka munomupara nyora idzodzo momugadzira kuti asamuswe asapiwe uroi hwaari kushandiswa pauri zvakanaka vazukuru tofunga manzo zvataura nasekuru hanzi uyo musikana uyo anoda kuti aparwe nyora akaparwa nyora dzaakachekwa naagnes idzodzidzi haachamutsika ropa rake harichashandiswa nevaroi handitika zvaakureva kuti kana hochekoche yanga ikaiswa muropa rake yekuti apote achishandiswa nevaroi varoi vachishandisa nyoka dzavo dzichinanzva mwana panenge pasisina mazvinzwa saka uyu Dorcas achanoparwa nyora panze opiwa mishonga yake yanoshandisa nemwana opiwa zvekare mishonga yanoshandisira mwana kuti mwana atange kuita raramo yake yakanaka mazvinzwa kavazukuru zvakanaka
ameno kuti pane pamwe pamungade kubvunza kana kumwe kutaura. Saka zvaanambuya zvinenge zvichatorina basa. Tikagadzira pato hanzi kana tichinge tagadzira uyo Dorcas nemwana wake panenge pasisina chichaitika vakada kumumutsa zvikwambo zvavo zvinovatendeukira zvinovauraya mazvinzwisa saka mishonga yamuchagadzirwa ndoichabata basa rese ichabvisa uroyi pana Dorcas ichapingudza ropa rekamwana kaBrandon aka kuti kakure mune zvakanaka kasananzviwe nenyoka iyo zvakanaka ivo baba amuna mubvunzo chechi inokurambdzai kubvunza mubvunzo sununguka yenyu mubude sekurushiri chingamidzai Newsbit TV. Dambudziko iri kuti tizoriziya takatoriziya musi muna September rakabatwa ngeumwe nomubatsiri tova mwana wangu uyu wakarorwa arorwa wakabara mwana wake wakabata uyu wane gore ne7 mwana wakabata saka amwe nacho aenda kutsvaga muriwo kumaraini kwemubatsiri uyu ndopa akabva tende mutora muzukuru wenyu mbuya muzukuru wenyu akaremerwa akati azvigoni kuti mai acho anoramba nemuzukuru nemwana zvikazi endai moedza kumutora ndobva aenda amwe naye ubva asvika muroro wakanga asipo pamba echibva asiya ataura mukororo wakuti mwana wanzi ngauye naye uko udobatsirwa ngemubatsiri ing'anga zvikazi alright echibva amhanya kuna baba acho Sezara acho vaenda kutoti ndabva ukoko marwe wati udobatsira chinyi Brighton anonzi Brighton mwanae zvikanzi saka ngatitoendako ndobva achitobva ese baba namai kwatosvika pamba pemurora kwachitotora murora nemukororo bva aenda ese echena ndobva akasvika echingoti osvike wangu mwana wakabva atobudirwawo ngeshai rake rekuroya ndobva akabva tanga kuti ini ndinoroya mwana unoroya akati ho ini ndakagurwa royi ndimbuya mbuya anotaurwa ndiamwene angu inini ari amwene number 3 baba Sezara angu anga ine barika saka iyi number 3 amwene angu anga ari maiguru akatoshaika ndiwo akagurira mwana wamwene number 3 zvikasa wavagurirwa rini zvikazi ndakagurirwa ndine 12 years izvozvizvi une 19 years totsaina urusenzera 20 zvadaro izvo kwachitodini anzobva achitotaura testi kahana amai angu aindirutaura kuti ndina ana 5 akashaika 3 acho ndo akarya naka ndisi takatorya ana amai angu takauraya wekutanga wacho musikana waakauraya kwanga ane 12 years ari grade 4 wakashaika 2020 muna February so 27 February ndopa akashaika wechi2 wakashaika 27 March 2020 zvikasitisa yaryana kwazoita wekupesira wacho pa3 akarya no wakashaika musi wa1 November 2022 notedzana ndichizobereka uyu kwachiti ho zvikasitisa kaya futi tino apa pakura pavati tinoroya tiri 4 kuti iyena naamwe naye natete hanzva dzemurume naambuya vakaraba munini angu saka tino mwana muzukuru waambuya mwana womukorore zvikatisi takatoya saka nyaya ronetsa ngekuti tino uyu naprimu mwana wangu ari kundishungurudza kuti aramba achingondinetsa especially tino uri kundinetsa handisi uchagona kuraraba ngekushungurudzwa ndiani nditino saka zvikazi saka uroya uchadi akati ini uroya nchadiba zvaakunetsa mwana uyu tiri kumusvutisa ine nyoka uri unanzwa nenyoka kusvute ropa iko kakuruka mwana wake kamwana kake kakuruka chakari unanzwa nenyoka ndozvitoa kuti kasadiniba kasakura ini ndinoshandisa ndine zizi nenyoka nekitsi mbuya wando zvainazvo zizi nenyoka nekitsi amwe angu ese ndozva asi mbuya aya akagurira aya ane negotwe rechi4 ane gotwe rechi4 mbuya akagurira amwe nangu kanzi ho
Zvazvatopera kubva achitoti zvapera ndapedza kutaura. Kumozambique ana bamnina munina murume wangu zvikasi takasvikako tikayana 3 tinoenda Mozambique nemazizi tokwira zizi ndo motika dzedu tinoenda kuJoni motika dzedu izizi kitsi ndiye inoshandisa kumona zvikasi ahora saka zvapera akati ho zvapera zvikasi chidini zvaubva esobva topera pakubuda hoyo wanga akasvikirwa hoyo akasvikirwa esobva apereka zvezvi zvitaasoba todoti zvinhu zvizoita umbo mangwani izvi tochidini zvikazi anhu ese ngaabude mba muno ndichitaura ndopa akanga akuchitaura ari soba manje akati zvinandotaura ngezveshwa indakagurwa uroi ndine 12 years ndope ndakatanga kugurwa uroi asi ndakazotanga kuuraya ndane 15 years shiro ndopa akatanga kuuraya ani ana ndo zvakaitika kuchisvika parizvino ndakudochihirwa anangu asi anangu handisi kudini ba handisi kuda nawo uyu ati atichamuhi ngekuti wakurisa purazi haacharina nyama bata akuda kadoko kari mudumbu ipo pawanga akazvitakura kamwana kake kari kumusana ndowe taakuda saka ine handisidohirwa mwana wangu ba ndosaka ndataura kuti ini uroi handichadi ngoenda kudohirwa chinyi mwana wangu kasahoraiti saka ntodini akati chipi ndoto zvinhu zvangu ndozviziva pezvi ndoti muzvipise mangwani moya modini mopisa zvinhu atahoraiti mangwani wacho ndo pakaenda wanhu kumba kwake ubva asvika akati ndarara ndiri kutoshungurudzwa naamwe nangu kuti uneshuwa kuti ungapisa zvinhu iwewe udoti tidini asi azosvika pakuti upisa hako zvako iwewe zveda atidini atidinazvo but wana ava vataura kuti hazvigoni kuti upise zvinhu abereki edu asikadini asikazvizivi kuti mwakatiuraya enda utaura abereki edu muchibva mwapisa mwese zvinhu izvi musiye mabasa akadini akashata emaita alright saka zvinhu handichakwanisa kuti ndichadini ndichambouya handichatozvioni asi manhu acho angataura kuti zvinhu ndozviziva pezviri hata ndichazvioni ndinondoya kuita zvekupuwawo alright ndopazo pakapera 2 days rechi3 ndopakuzotaurirwa kuti ndozvabuda ukoko tete ndo akatanga kutotaurirwa bva tichitotaura kuti ndozvabuda kuna dhokasoko pane zvabuda kwasi zvazi zvatorekodwa paaudio saka ndoti tizopuwa audio yacho ndikati zvakatonaka ipopo ndakabva ndatodzamirwa soti nyaya ita takamboizwa wanga akatombotaura futi muna April paadzoswa kubva kumurume wacho kuti endai mufambire mwana ngekuti kwese kwetiri kufamba nhau yemwana iri kuzi zviri pane mwana zviri pana mai ndozvitoti mwana asadini asakura haagari haana chaanongokwanisa kuita kuchema basi nekungovhurawo madzino kungotamisa kuti kumaoko netumakumbo zvega ndo nhau iri pane mwana mai akabvisa zvinhu zvaainazvo ndokuti mwana adini akure fusho ndo paakauya muna April pobva atotaura kuti ini ndakagurwa uroi ndimbuya bva yatoguma yakadaro tichifambisa nyaya kuti tiende mberi mwana wakabva atotiza futi kwatodzokerepi kumurume wake kubva tatogara zvakadaro ndokuchizobuda futi kwezvaita muna September saka pezvakanga pechitaurwa pakataura tete ndakabva ndati nhau payakambotaurika anhu akaramba akachema mbuya wakati handizvizivi akaridze mhera akadini akati ndakakugurira sei ndakakugurira ndichikutambira here ndakakugurira sei ndo akamugashira ndakakugurira sei anhu akati hatingezviti ichokwadi ngekuti hazvisi kubuda kwatiri tichazoona kuti ichokwadi tafamba tonamata Johani Marange toenda kuchechi tofambisa nyaya yembai muchechi tonoti munopasa here kuti munobatwa alright mwana ndo paakabva atiza kuti akamisira mhepo yekuti atiza atichazivi mwana obva atotiza kubva aenda kwatosara kwatogarisika ndokuzobuda hekwe zvaitawo saka ndope ndakabva ndati saka anhu paipa anhu akachema akati kunyepa nhasi uno zvabuda futi tete ndo pakati ndikangozwa kuti mbuya imimi ndimi akagurira mwana uyu tiri kunetsana ina hapana chendaiziya kuti tete aya kutaura kwaatoti atorimowo hapana chendandoroziya tobva tagara ndinoenda Friday chosvika ndoona hana kuenda teterizve musina kuzoenda akati ndamuka ndakaremba ndikati mbuya ndakaona akauya pamba penyu pana zuro ndakaona akubva kuno kuma past 9 akuenda koorara totogara nharaunda imwe akati hondi ndikati akangaurire zvikazi anotombozeta akaurire bei ndakandoona ari kuya ndikati
ini masi makati otovharwa zvindoreva ndikati makati otovharwa kaimi amuchafi makaenda kopuwa audio baimi saka ini chirega ndidini hangu ndiende ndopuwa hangu chi audio for ndakaenda akati enda mutopuwa mukapuwa moya nayo pandasvika panaenda kopuwa audio ngemunhu akandipa ndichingopedza kusendewa audio yafoni yangu yakabva yafa speaker handina kutomboiswa ndakazotoiswa mufoni mwake moto uchingopera mufoni yachibva yatofa patatogara paya patataura bacho ndo nyaya iri kuno bacho auya patatatsanangurira nyaya akati hina isusu kana kuti atingati kunyepa atingati chokwadi kuti pezvataurika isi tatidini tisipo tauda uchitozwa chokwadi yanga ichitofamba iende mberi kuti yaenda kwaSabhuku then yozoenda kwainoenda kwachosvika igume topuhwa zemeni zvacho kuti yatozeri kuende kun'anga zvese zvaungoti kapana zveticharamba basi tautoda kuti tidii tiziye chokwadi for sure zvakaitika saizvozvo mambuya abva ataurirwa kuti ndiye nyaya iripo tobva tadaidzwa kwaSabhuku zuva rekutanga foni yakasvikira kuna tete akunditaura akati kurudiwa inini nemwana hapana yeukama ndikati hazvigoni kuti ndingaende kufambira nyaya yemwana pasina yeukama pasina babacho pasina kanani babacho bva ati kana asina kudaidza isusu ekwaManjoro iwe usadini bayo usaenda for sure ndakabva ndagara iwe akaenda pakabva pataitika urufu munharaunda iwe bva atoenda kwaSabhuku inobva ndasara ubva asvika ikoko toti mai acho atoti handifi ndakaenda kotongwa ndiSabhuku uyu bangoti maSabhuku edu akati Sabhuku wedu chaichai wakasheka kubva kwasara ubva kwazi paakasheka mukoma matongoti mukorore mwana wamukoma ndiye akabva atobata matomo ekuti ndindata Sabhuku saka ndiye anga ado kutitonga uyu mwana wacho uyu uruda kuita Sabhuku wakanga asati agadzwa asi zvazvitori muprocess mazuva achewawo ndobva ndazvikazi atoti handitongwi ndiuyu Sabhuku uripo ndichazotongwa ndiSabhuku uyu azogadzwa kutondinyeperera hapana chindaidza zvikazi prazima yacho anotoroya ndosaka atoramba kuya kunoko ndobva ndazodaidzwa ndivhidhiko kazi mai uyai nyeri kuno kumatogezero mwazi imimi hamu mati 1 hamutongwi ndiSabhuku uripo 2 mwazi munotoroya ndosaka maramba kuya kunoko ndika zvese zvataura pane chendodibai chendiri kuziva ende ndata netime handitauri nawo kazi ndo nyaya iri kuno kati alright zvikazi saka achazomutaurira rimwe zuva for sure akabva auya tiri parufu papo kubva atoya vhidhi kwacho bva atotaura kuti manzi Saturday hoya ipi kwaSabhuku mwese family yekwaManjoro ndikati hamuchaoni kuti apa mwazotaura zvinhu kwazvo tinouya tobva taga Saturday chindo pakabva hatina kuzoenda pakabva patopindwa dzemaSabhuku akabva atomangaranawo Sabhuku anga aripo naSabhuku aida kugadzwa ubva atotongesa bva yatoenda kwaMambo hatina kuzoenda bva tagara kunga 2 weeks rechi3 ndo petakazodaidzwa ndiuyu wanga agara aripo futi Sabhuku anga ari kundobatawo tobva taenda titai hana kuenda takaenda takati inini nemwana wangu namwene nambuya pataenda mwana wangu haataurirwe nemunhu ba unotaura ega chimiro chiripo saka takasvika mwana obva abvunzwa kubva ataura sezvazviri kuti inini ndakagurwa uroi ndimbuya aya ndinoroya takarya ana amai angu takarya ana abamunini takarya tino zvese tisi takaonekwa pamakuwa akaonekwa pamakuwa 2020 wachona muna August ndo pakasheka tino yeno tino asheka 20 pakapera 2 weeks pakabva paonekwa anhu pamakuwa naonekwa pamakuwa Sabhuku akakwira Sabhuku akwidza ndobva aenda paguwa paya ndobva asvika ubva aona ndopa akati akasvika pakazi kumusoro kwakakwarwa padumbu papo akakwarwa nekumakumbo abva ipapo sekuru acho akabva ati Sabhuku kuti atisazomugadzira chikafu ichi mari yedrink muzotenga drink haana kuzogadzisa Sabhuku ndopa akabva atofa Sabhuku uya ndopa akuchibuda uye achitaura kuti tisi takanga tiri pamakuwa muruswa isu toshandisa kuti iyezve titoshanga kuti anhu aonekwa pamakuwa nambisa ndiwo zvikazi isusu tisi mbuya ndiwo akanga auraya chinyi muzukuru tino uyu sekuru akauya negurupu rawo ichida kutouya kutorya chinyi nyama saka takaenda kosangana paguwa papa kubva tachirwisana munhu anga ari kurodhi obva achizwa noizi kochiti chii chiri kuitikapo isi takabva tamhanya kutiza akasara ichioneka ndiana sekuru ana sekuru aribvunzwa kuti ndatogadzira muzukuru kuti amuke ngekuti mwana wedu wafa zvisina kunaka ndo manzvengera akaita asi sitatodohya chinyi tairwira nenyama
kwachidini ndo mataura anoita mwana. Saka tabva kwasabhuku kuya tataura mwana wataura ana mbuya hapana wakaramba asi mbuya ayanya kugura akatati ichabudisa anhu akawanda nyaya ndo muromo akakwanisa kutaura basi havana kuti andiroyo havana kuti wakati ichabudisa anhu akawanda nyaya tobva tatobvepo tobva tatozi taenda kogara zvayatozi nyaya sabhuku ndo paakabva atobviswa abviswa akabva angozvicheterwa ipopo haana kuzoisimudzira ini ndinde kuti sabhuku watobva nyaya yakangohenga mwana haasi kukura toita sei ndakabva ndaisimudzira futi pana sabhuku wanga apo sabhuku wanga apo akati ina handigwanisi kuitonga nyaya ngekuti zveshuwa babangu akafa handizivi kuti akafire asi akafa abva kuona chinyi paguva saka handikwanisi kuitonga ba ndototyawo kufa ana mai acho akati hazvitoiti kuti nyaya itongwe panapa nyaya takutoendesa mberi topeta bva tatodaidzwa kwamambo pataenda kwamambo tasvika kwamambo zuva rekutanga takatozi iwe mumangari tsvaga 40 years ndakatsvaga 40 years ndikatengesa mbudzi dzangu dzese ndikaenda kobhadhara 40 years tikaendeswa kumatare akauya akasungwawo aya royachaya tobva taenda wiki rekutanga akasvika mwana obva ataura wakaramba akati atizvizivi akati ini ndoroya natete nambuyaya akati atizvizivi uri kutinyepera saka babacho papa pasina zvikazi chiitai kuti babacho auya ndakatsvagira babacho mari yebhazi ndobva auya tobva tadzoka futi kwamambo tadzika kwamambo mwana wakataura futi sezvazviri zvikazi baba muda kuti mwana wenyu muri kuiziva here nyaya zvikazi ina hapana chinhu ndakangozwa asi ase ndazwa chokwadi zvikazi mwana chitaura babako adini azwe foshuwa mwana wakataura futi tini ndakagurwa roi ndimbuya maipita ndokandigurwa roi asi tinoroya takati inini tete maevha nambuya matsoni akati saka baba mati zviri akati inini ndiri kukumbira dototi zvipere kana kwese kwainoenda ngaiende mwana wangu adini asi achene alright ana mbuya mwana wakatsanangura mbuya acho akaramba zvikazi muchibva pano tobva tapuwa dhedhe kazi musi wa16 ndope munofanira kuti muuye pano mutsvage mari yekuti muofamba for sure 60 mbuya ndo paakaridze mhere mudare imomo akachema kuchema ichimunongedza kuti iwewe washinga rewo kundinyepera iwewe ichimunongedza mudare imomo anakati kuchema kuri bhoye mukachema kuzifambei tobva tawenda vataenda kotsvaka mari akabva atasvika kumba tiri kuri nharaunda imwe akabva amuka kwakupopota naamwe nenhamba 2 echibva apopota kupopota akati tinokuona kuti mari yacho yekuti tifambe unoionepi chitaura inini haufi wakaionaba haungatiduti fumura ba iwewe for sure ndakatsvaga mari ndakashaya zuva rakasvika ndisina kana chii mari ndakakwanisa kuzoona $40 panzvimbo ye110 110 ndakaona $40 kubva taenda naye $40 patasvika kwamambo akati mari dzemwana dzadzidini ba hadziiti hadziiti ba saka zviri apapa mungatosiya mari yamambo $100 nemari yemapurisa amambo $40 then modzora moenda kotsvaga 300 mouya nayo tiende kofamba takabva tadzoka tikati chikazinga anhu tinodzoka flight yanga iri mande tobva tadzokera kubva kumba inini haana kukwanisa kutoona mari ba hana kana mari yendakawana mari yendakaenda kutoona $5 ndiye ndakazotobvisawo asi kwako ndakatobvisa zvekutomanikidza kuti ndabvisa mari ndakazototsvaka futi mari yetransport yekwetaida kuenda kuti tofamba kwacho ndakazotokwereta anhu mari dzetransport saka $5 ndiye ndakabvisa pa 300 yaidiwa tatakazi munhu ngabvise 75 tabvisa $5 amweni angu mbuya aya akagurira akabvisa 75 yawo natete akabvisa 75 yawo amwe mbuya akabvisa $40 obva asawa nebalance ye $30 35 inini obva ndasawa nebalance ye 70 zvikazi tichauya tozotora zvinhu kana musina kubvise mari kushuwana nhasi mari asandadiba ndadzikisa ba tafamba ikoko anhu akabatwa yavo ese hapana usina kubatwa zvikazi mwese munoroya muri kuti mwana unopenga kutanga fobechi mwana unopenga mwana wakatengwa zvikazi mwana haana kutengwa mwana haapengi asi charutaura ichokwadi zviri kutoitika
Ini munoroya nemwana wemimba. Mbuya wemimba yamatsondo akabva anongedzwa kuti mimba ndi mukuru. Aya mbuya Manjero ndio number 2. Tete number 3 muchitera wangu. Munoroya. Hapana wakaramba kuti tiunyeperwa. Esa akanyarara. Tinga tabva iko kubva tazi munofanira kuti mudzoke futi kwa mambo. Batadzoka futi kwa mambo. Kwa mambo osvika otosimudzwa. Zvikazanhu akabatwa. Hapana usina upembe wakapembedzaba esa akadini akabatwa. Sikachidzoka saka takazitsvaga 1000 yekuti tuye tipise zvinhu. 1100 uyo akazoone nyora. Dzarobviswa 16. Nenyoka ya iri muchuno wakasungirwa mucheka ichizi mucheka inyoka. Ndiye nomita mukadzi. Ndiye nomuyamwa mumazamu. Nyoka yeye. Asi yoti ndakapuhwa uri mucheka. Mucheka wacho hautooneki ba mendo akausungirwa sei. Okay. Sandope zviri. Ndope takamira izvo zvizi 1000 yo hatina. Ndope ndakazoti ndoye ku Diamond kuti ndotokumbira rubatsiro rwemare kuti ndidini? Ndifambire kuti mwana aone kudini? Aone kuita right. Ndochirimiro chiri. Andizoti ndanyatsopanzwa here. Muriwe kwa Marangi. Tinonamata Johani Marangi. Okay, munonamata Johani Marangi. Makatozvarirwa imumhere atichitaura makatororwa imumhere. Inini ndakazvarirwemo. Ndichibva ndarorerwa futi imomo. Makarorwa mune makore makani? Ini ndakarorwa ndine 17. Handiti. Murume wenyu zvakare ndiwe wakazvarirwa futi imomo. Nanhasi haana kumbobvira ambobuda. Ndoma akangokurira kuchitombomira kutomira ngenyaya idzi. Ndodzazotoita kuti dini? Mumbomira ku tichitombomira kuendawo chechi ngoti kuchechi kwedu kunodzi nyaya dzikabudira kunze ibvai mwangodzipedza ikoko mozodzoka zvapera. Sandokumira kwetadini? Kwetatoita. Mukuntaura kuti makore ese amabara vana venyava. Mwana wenyava kusvika 19 years. Akamata akatanga aine 12 years kuroya. Muchipfeka magemenzi? Hapana chetaiziva. Mirai. Muchipfeka magemenzi? Muchienda kukereke? Muri kunditi maprofita ekusowe kwamunonamata vanga vasingabati here? Anga asikatombobati. Hapana. Kuzotozvizwa izvozvi muna April ndo ndakatanga kutozvizwa. Kana ino wacho watati mango karekesa anga asikadi. Asikatozvizwa asi takazozvizwa mai manje. Asi ndiri kuti pamunoenda kumasangano imi machechi handi kuna munoti magedha handi munotopinda nemagedhi imimi neexperience yenyu makatopinda nemagedhi tese tatopinda magedhi zvese saka ndosati kuti nini pamagedhi iwaya ava varoyi ava 5 ava vaipinda sei vasingabatwa? Apa varoyi aya mbuya ayanya kugurira ndiwo anonamata. Tete haachanamati. Ambuya anotombobvira apinda chichedu. Okay. Saka ambuya nimwana wenyu vaipinda kapagedhi? Aitopinda. Sei? Zvakatonaka. Zvakatonaka aitopinda pagedhi. Saka nditaureka kuti panopindwa zvakanaka sei iro gedhi riri kunzi iwewe robva rakubata iwe robva rakubata saka vaipinda sei? Handitozvizivi kuti aizvifambisa sei kuti apinde magedhi asikabatwe. Izvozvo ndokwakuti ngaidzoke kuchechi nyaya titange kofamba kuchechi. Inobuda sei iyona karekesaka yange isikabudi? Ndo pane mubvunzo wangu futi nini kenini kuti mimi vanhu kwamarangi kovanhu ava sei vakanga vasingabatwe pamagedhi aya saka magedhi aya basa rawo nderei? Ndozvotondinetsa pari zvimwe zvotondinetsa isusu wekunze zvotondinetsawo nesusu wacho kuti long time tichipinda magedhi zveshuwa pasika yagore ngegore tichipinda magedhi zveshuwa asi haabatwi. Nhasi ndo pakuti ngatidzoke chechi inobuda. Inobuda sei kareka chiyenge isingabudi? Nezvobuda izvi chii chinobuda ikoko apa changa chisingaendezi chisikabudi. Tozvotonetsa izvizvi taitotukana kuti usaendesa nyaya yekunzeba toti nyaya idzoke iende kuchechi. Naye ona asikana mata toti nyaya ngaende kuchechi ngoti uchechi hakubhandarwiba. Izvi zvinotibudise mari izvi. Saka veukama ava ambuya vari kuti munhu akatengwa veukama vakati chipa vakanzwa nyaya? Veukama ana baba munini petakaataura akatoti zvatonaka maiguru nyaya ngaiendepi totozwa kweichasvika kwacho pamweni ndo zviri toita kuti tishupike tishaye kana mare kushaya upenyu kuramba uchingorwadza pamwe ndidzo izvo zvakasunga akafa anenge arodini
ari kungosimudzwa chingokandirwa kwese kwese. Saka tadoti nyaya itodini tena asi kubhecha kwaanoita mambuya akatsobvera kuti ukamira wega hapana kana hwani weukama wokumurume wochamira naye for sure. Hapana kana wakazomboya padhuze neni, hapana. Kwese kwana mambo kwese kwendaenda ndaendenda ndega nemwana. Baba acho akatozi amufu makabata mare ngekuti mukangoita mare muchaita kuti nyaya dzibude tifumurwe. Saka amufu makabata mare for sure. Na nhasi kundobva ipapo hatina kana kutotambudzika upenyu. Hapana kana unotombomira neso. Sekuru vakanorwira nyama paguva apa nambuya ava ndiye murume nemukadzi? Murume nemukadzi. Vanoendawo futi kuPascha vachipinda magetsi? Haana matiba. Haana mati. Haana mati. At least vanyepe zvavakabva vaona kuti rega ndingoita zvinhu zvangu ndiri. Aya mbuya ndo tinotamata nawo. Asi hapana. Akatoroorwa vasikana mati asi akangoroorwa kwakutobhabhatidzwa nanhasi andorimo mucheche. But hapana kana one day raakabatwa. Pazi munyamuri nechepapi chepa? Mugomo maTemberere, village raTemberere. Village raTemberere. Ndio munetoni masowera munotonamatira? Ndio munotonamatira. Vakuru vemasowera vatori kwewo? Saka ivo vachinzwawo nyaya munharaunda kana kuti kuchechi zvainzi chii vakutaura because nyaya yabudira kumwe kuti ndo zviripo mwana zvisinei nekuti yabuda nditi iye mwana ari kutaura ega tinoroya tichidai vakuru vekereke vanoti chii vanhu vachiuya zuva nezuva vakapfeka magemeni? Izvi zvatombomira kwenda chechi kubva kwezvabuda haasi kuendaba anga atogarawo futi kuchechi kwacho asikachanyatsi kundoendaba asi kubva kwezvandetika haasi kutoendaba akatomira. Ini ndi ndakatoenda kutokumbireni kuti inini ndakumbomira ndine nhau yakadai saka enda akumbodini ndakumbomira ndipofambisa nyaya dzangu. Akati imi mifambisa nyaya kusvika dzadini dzapera mutori nerake mune dzenyu dzatobuda pachii. Isu tinondoshupikawo mukati hatizivi kuti zvinopererepi vanhu ari kundofa asi hatizivi kuti chapera sei. Saka imi mutori nedzenyu dzatobuda itobuda kufamba makomborerwa ndokunaka kwazvo. Apa mandipindura ipapa. Saka kosekuru ndikunzwa pesi pamuri kutaura apa pari kungobuda ambuya nekutiwo ndo vari mutimu nemwana wenyu. Sekuru vari kutiwo chii? Sekuru akashaika. Iwe kurwira munyama? Wose kurwira nyama? Ari kutoanga akutofamba tazofamba pechizobatwa anga kutofamba chiti yatofa yakalodha haina kuichaenda zvatopera. Zvapera kutobeja. Ngekuti petakatosvika zvakanzi mauya makatungamirwa nenyoka pamporofito takaenda mauya makatungamirwa nenyoka asi nyoka yanga yatofamba ichipfire mate kudai kuti nyaya isadini isabudaba. For sure petakatosvika takatozwa kuti nyoka tototasa kuti nyoka iritorwa iripi takutotka. Ndo pakazopinda mubatsiri akati nyoka iyi yatodzokera kumba chaiko. Asi pane munhu nemugarang'anga haana kunongedza kuti ndiani. Pano nemugarang'anga paro iwona anga ari kuti nyaya isasimukaba haifi yakabuda asi pano mugarang'anga haudini haushandi haana kuzonongedza nemugarang'anga. Nyaya mugarang'anga panapa haushandiba ndo paakabva abudisa chokwadi. Saka chaziti une mugarang'anga ndiani kuti ndisekuru ere akangari kumba ngoti sekuru haana kwenda. Akandoenda musi wakazi tiri kuda hama yemukadzi mimi mbuya mimi naye nemurumonyo ndobva aenda nawo. Asvika sekuru haana kana kutombodaidzwa kutombozisimukawo mutaure haana. Zimnewsbeat TV. Ndina Dorcas Manjoro kuno kwaZimunya. Uyo anoti upenyu hwangu kubva ndine 12 years ezvinezvi ndave ne19 years upenyu husina kumira zvakanaka. Kana ndikaudza vanhu vanogona kutokunyepa nekuti vandinotoshanda navo mumabasa iwaya vanoti munhu akupenga asi ndiwo upenyu
wandanga ndichirarama. Tikati ayo regai iwewe wega uzvitaurire nyaya yekuti tinzwe kuti zvakamira sei. Tiri pano paZim News Beat TV. Tinokutendai nekusubscribe nekuramba muchiona zvirongwa zvatinokupai panapa. Chamunongoita chete imimi kujoina WhatsApp groups edu tine 1 2 3 ukapinda mugroup rimwe chete aiwa zvataita nekuti information inoshewa ipapo imwe chete. Tinozoona mumwe anobva apinda ese ari 1 2 3 izvi zvinoita kuti foni yako iremerwe. Imomo ndimo matinisa malinks. Uye zvakare kana usingadi kupinda WhatsApp group unoenda unofollowa kana kulike our Facebook page. Kungoclicka button ipapo zvakare tinisa nyaya dzimwe dzatinenge tichiburitsa panapa nepa YouTube channel Zim News BTV. Regai titauri naDorcas tinzwe kuti upenyu hwake hwakamira sei. Dorcas, wakadi zvako? Ndinofara. Aiwa, ndinofara but kana titaura ndini mai ndoda handini munhu ane 19 years ndima teenager kai. Tinoda muzamuna munhu achitaurisa. One 19 years handiti. Dorcas, sekuona kwangu nekunzwa kwangu amai vako vachitaura wakuda kupona. Izvi takubvisa mai vako, takubvisa vamwe vanhu. Tomboti havapo uri kutaura neni tiri tu handiti. Iwewe wakuda kupona. Wakuda kusiya nyaya dzeuroyi. Hausi kumanikidzwa. Handiti ka. Right, chinditaura. Kubva une 12 years uchiri kurangarira. Wakapinzwa sei muuroyi endi nanani? Ndakagurwa uroyi ndimbo. Handisi tokunzwa Dorcas manje kuzoti uyo kuzoti ari kuteerera wacho. Ndakapinzwa uroyi ndimbo. Wakapinzwa uroyi nambuya. Wakapinzwa sei papa vakaita sei vakauya kwauri ndiraunzwa ipo kuti vakakupinza sei munyaya idzo sisi? Pane pandamposiwa namama akaenda kuMozambique. Patasara nambuya ona. Ndobva akandichekera nyora kumusana. Vakauya vakakushedza vakati Dorcas yapano vakati chindaunzwa ka process kafambiro kakaita ipapa. Tatakarara usiku. Ndobva akandichekera nyora dzawo idzodzo. Vakakumutsa. Vantu vakatorara asi tunzwa kuti chi? Ndandatorara ndozwa kuti hapana panhu rotochekwa kana. Ndobva angarutondisira nyora idzodzo. Ndozvaakaita. Akuisa nyora ndobva vatanga kuita sei? Atanga chimboya kuhope. Ichiti doti tifambe tese ndichiramba. Ichiwe chiti doti tifambe tese ndichiramba. Vazoti ukaramba takukura. Ndazongoita sezvaakataura. Pamakabuda pekutanga makaenda kupi? Tatoenda kunyika dzendisingazivi. Asi taizongoerekana taakumakuva ichitoya nyama. Kunyika iko kumaenda sei dzausingazivi? Aitanzi ngatikwire mazisi. Aindondege dzedu pekutanga. Ndondege dzedu saka ngatikwire izvozvo tiende. Tatoenda taizongoerekana tatopa makuva tiroya nyama. Tozodzoka. Masvika paguva maisweta sei? Handichazivi zvaiita asi tazongopuwawo nyama idzodzo. Akabatika izvi ndomazive kutanga akabata izvi nezvikora tomhanya kumberi. Izvi nezvi mukasvika paguva munoita sei? Amene mushonga wainawo anofukurisa nawo. Paguwepo papo. Totangoya nyama. Handiti. Ndanzwa amai vachitiwo wakazotaura iwe kuti ndowakadya vamwe vanin'ina vako. Mai vauraya sei? Wokutanga mbuya akati nini? Mbuya akati ngatiuraye mwana munin'ina wako ndobva ndaramba. Echiuya futi echiti ngatimuuraye bva ndaramba. Pese pairwara ndairamba. Ndichiramba. Vazosvika pakuti anzi ukaramba takuuraya iwewe. Pandazongoti chiita izvi mataura zvacho. Wechitu futi. Makamuuraya sei? Enda waingoti takuda kumuuraya. Makanomuuraya sei? Chii chakaitika chamakaita kuti chizonzi mwana ashaya? Vanotora kesi dzawo dzetinofambisa. Omonyesa ndidzo. Kichi dzinoita dzinonobata dzinoita sei? Tinotomona. Munobuda ndomunzwa maurayira amunonomiita. Inosvika yatomona mutsipa. Kids. Okay.
saka kuti munhu anogona kuzongonzi adonha arwara senge munin'ina wako yo kuti akarwara akaita sei arwara nemararia akarwara nemararia mva matoziva kuti zvaita saka afa munoita sei muno zuva rekutanga munobva maenda musiwo here munofambisa munoita sei tinozoenda wikwa tobva tinozoenda munozoenda kuguva avigwa masvika movhura nemushonga iwayo saka wekutanga kitsi ndo yakaenda ikanomonya akafa nemararia wechipiri tozvakaita futi wakaitanga kugwina watanga kugwina nobva afa muchiziva ndimi wechitatu akangorwara iri flu saka paifa kanin'ina vako yo waitochema waichemei ndepapadziona zvavanoti ini ndikaenda panofa mombe kana kuti ndienda kubhucha ndotanga ndachema ndotenga nyama yacho ndozonoidya saka iwe unenge uchichemei ipa because kamauraya muchiti muda kudya saka chinozoita kuti mucheme chii kunongochema zvinoitamo munongochema zvinoita wavo asi muchizoziva kuti manheru ndo zvamunoita saka munosarudza sei kuti taakuenda panewe taakuenda panewe ambe anonge atoonekwa bhuku kawo kakanyora mazita waoneka bhuku kanyora mazita kuti azidonho uraya nhiki nanhiki nanhiki saka munorayana nani mbuya ana mbuya 2 natete ndo rinosiyana atiti iwewe wakazopa wakapinda muchikwata ichi handiti watambuya ndo vaiuya vachikuti vakandova kutemera nyora kuvamwe wakazovaziva sei kuti muri muchikwata chimwe chete makasangana kupi aya mbuya ndo aifamba nawo ndosati azvizive izvozvo saka munosangana usiku masikati munenge muchiti mukasangana munotoziyana kutoti totoroya zvedu munoita sei hapana zvatinoita munongorama upenyu wemazoezi sei kuchichi musingabatwa aya mbuya anoshandisa mugaran'anga wawo anoshandisa akupinda pagedhi munouisa pai anotofamba nawo unenge uri pai iwe bhozeka wanga usingabatwo saka unotoziva kuti mugaran'anga ndapiwa nambuya kunzi ita sososo unonga watoisa muhembe tosabatwa mugemenzi saka kana maprofita achibata vamwe paipa imine muchiti chii hapana zvatinotaura right imi munoziva kuti munoroya kokuchechi munoenda kuti chii kona matawa namata chii kunamata Mwari mune muchinamata muchiti chii ndio namato yenyu ndeyekuti chii imi muchitosa kuti vamwe vanhu vasafe ndinoda kuti ndinyatsonzwa waindokubvunza izvi Dorcas bhozi yasvika nguva yako yekuti upone handiti ndoda kuti mumwe munhu ari kuona programu inei kana kuinzwa abva aziva kuti dambudziko randinaro kairi ndo raisangana na Dorcas asi rakazopera andozviona ndosakaona ndiri kuisa nguva yangu panapa ndisiri kuseka ndichida kuti uite ubatsirike ini ndichida kunyatsonzwa zvamunoita bhozi vanhu vari kukuti unopenga vanouraya nawo saka vakakuona vachitaura vanogona kuti andakakuudzai kuti anopenga dai matomuendesa kuti anonamatiro saka kuona ndikuita sei ndiri kukubvunza kuti unyatsotsanangura usandipe zvakati ngati ma1 word aya unyazo no Robert zvakati mapedza kuuraya munhu ndopamunochi ndanzwa kuti makazosangana paguva makaita fight yekurwira Chituna zvakafamba sei ipapo mbuya akati ngatiuraye mwana muzukuru wedu obva afa saka mbuya akati azi ngatiende koya nyama tobva taenda ana sekuru bva asvikawo takatangorwisana navana sekuru subva tatisa papadarika munhu waitodarikawo chidhakwa
paakadarika bvati ndiana uri paguwa pana sekuru yabvatisa nyabvenda kwa sabhuku bvawe vasvika bvawa na zvakaitwa paguwa ubva ti nyada kwenda kwa mama ubva apo wakamare ndisekuru aya paenda kumba kwawo apana mpera unga wiki sabhuku yabvafa nyabva atopera yakadaro ndima kamuraya ndana sekuru ana sekuru ndo akamuraya vakanomudya futi kana twakangomuraya handichaziva icho chikwata chimu chekokoko imi muchikwata menyu amaenda nzawachitaura kuti makauraya vanin'ina vako vatatu vamwe vamakauraya futi vemumhuri ndanani ekumozambiki ana bamunhu ndokwetakaenda ndokwamakaenda mausiku ana mbuya vanoiswa kushedza sei kana makwenda kunorwaya anotosvika pamba undidaidza ndidaidza ubva ndadayira kandabuda zvatatoenda pakuroya apa une chini chaunoshandisa iwewe nyoka nekizinezisi nyoka nekizinezisi zviriko kutaura kwatiri kuitawo nyoka enda basa rinyi anambuya akati azingainanzve mwana anambuya akati azingainanzve mwana inonanzva mwana wako yanditi kuti zviite sei aitoda ropa rakawanda wasaka ikananzva ropa racho rinenge richiva kwamuri but nyoka iye unotogara nayo iye zvinezvi ndo pawakuona kuti pauri kutudza kuti ine basa rekunanzva mwana wayo kuti asakure rimwe basa rainoita nderechinyoka vainondiita mukadzi nekunini haikona kuti handisiza kuti zvanzi nayo iwewe ndoda kuti unotaura kuti nyoka yangu yandinayo zvainoita ndezvizvi wataura zvekunanzva mwana wako nekundiita mukadzi nekundinanzva nekundimwa ropa nekumwawo ropa saka iwe unotonzwa kuti zvinezvi ndakuita bonde nenyoka kana maita zvinokubatsirei chimubasa menyu hapana saka kana waita bonde nenyoka unozoda here kuita bonde nemurume wako handisingachatodiwa nyoka ndio basa raye ande pazizi zizi rinoita basa rechini ndo rinobhururuka ndo ratinokwira tichibhururuka ndo ndege handiti saka kati ndo yekuraya vanhu kumba zvinogara pai kutambogara zvaigara mumonaki mendaisaenda zvaigara mumonaki saka iye zvinezvi tinogara mukicheni zvinogara mukicheni saka kutota kwataita uchitouya kunoku watoziva zviri mukicheni asi zvambosvika here pakukunetsa iwe muridzi wazvo zvafana nemombe kana wachidzifudza inogona kumbobuda yombodai mbudzi inogona kumbomhanya yakadai so iwe wazotoona zvambokunetsa here zvinezvi but hazvityisi iwe kugara nazvo zvinezvi nototyisa ambuya akati anzoka zviramba tinokuuraya wana mbuya wakati ukazviramba tinokuuraya saka iwe kutya kufa saka zvinezvi zvawakutaura nyaya iyi hausi kutya kufa atombondurira kawanda echidondora ndibva waita sei kuti ndakakurira simba razvo wakakurira simba ambuya ako ndo vakakujoinisa mukuroya kureva kuti vanga vaine simba rakawanda kukunda rako iwewe simba rekuzovakunda wakazonowedzera here uroyi hwako samwe ndakazotowakunda ngenyaya yekunga zvafumuka ndataura wakakunda nekuti zvanga zvafumuka zvataura saka besides nyora zvimwe zvavakakuita pamuviri pako chii andisungira mucheka muchomo ndisitomboziva kuti nyoka vakakusungira vachiti chii vaigara nemucheka gara nemucheka mumwiri mako ndounokusimbisa
ndo zvakataura. Okay. Saka unotoonawo mucheka wacho so? Mati? Mucheka wacho unotoonawo so? Inyoka yakutosara kumba. Oya nyoka yakusara kumba. Oh, okay. Dorcas. Wakatarisa mwana wako akure, ataure, afambe, akambaire, hapana chaanoita. Unonzwa sei kuti wamai vemwana tarisa zvakaita kamwana atange mwana mucheche? Unonzwa sei? Unorwadziwa. Unorwadziwa? Saka wakadii kusiya horo yekudhara kana mwana achikurwadza akadai? Nambuya aitanzi ukasiya tukura. Saka chaunotya iwe kufa? Asi mwana akadai so? Wakamutarisa Dorcas mwana tese takatomutarisa tese nepanapa naFrank akatomutarisawo. Inini wacho asi mwana wangu asi ndikuita sei ndikuzwa kurwadzikana ende ndikunzwa kubatikana. Andikunzwa. Saka ndikubvunza iwewe samai kuti ungagare nemwana alright makadi kungomuuraya? Atanzi aite kuuraya ba kungoshandisa. Owe aite kuuraya ndio kungoshandisa. Kupane vangu mumwe wako havana makamurongera uchi? Angazvito muhairi nhumbu. Angazvita ngati muhairi nhumbu. Oye vada kumuraya ari nhumbu ndobva waramba? Ndakaramba. Saka izvinezvi vakabva vatomusiya here kana kuti? Vamusiya. Uchitarisa mubhuku rambuya yako anofanira kunge achifa next ndiani? Muzukuru wavo. Muzukuru wavo. Hanzi iye munofanira kumuuraya rini? Hanzi nyaya dzapera. Dzakapera idzi mubva matanga kudya nyama iyi. Panyama yemunhu unofarira chi? Pamasi kupiwa nyama dzenyu mauraya Tino waidya nyama ipi? Matumbu ndo vanofarira. Saka pavese vafava ndio vako chako matumbu kwa mbuya. Avarira musoro kwa mwambuya. Makumbo nemaoko vanoti transport yekufambisa anonzi ane mumwe tete ndovanozotora zvimwe zvina zvasara. Ndovanozotora zvimwe zvasara. Dorcas, wakaenda kuchikoro? Wasvika grade form 1? Form 1. Wasvika form 1. Right. Ndobva wazoroorwa zvakandizvi? Ende wakatoroorwa waizoti ndoroorwa? Handiti murume unomuita sei kuti asazive kuti ndozviri pauri? Murume wako chichamakamita nambuya yako kuti varume vedu tinovadaiso kuti vasaone kuti isusu tinoroya? Apo akaisirwa mushonga ndimbuya. Akaisirwa mushonga nambuya. Saka pamunobuda yangu akarara hatombozivi kuti kuvana vakachema manje unoita sei maenda kuSouth Africa? Anoendedza. Anoendedza. Sei musingamboya nezvimwe zvinhu zvamunoti nhasi tanga taenda South Africa? Pamunongoenda muchinodya here? Munoenda muchinoita musangano? Munoenda mune chitei? Pamwe pacho kumusangano, pamwe pacho kuya. Pamwe pacho kumusangano. Masvika pamusangano. Musangano wekuchechi inofara kwamuri. Gore rino toita musangano wakati musangano wegore rino ndewekuti taunamatira zvakadai taunamatira zvakadai. Imi masangana pamusangano yevaroyi munenge muchitaura nyaya dzechii? Dzekuti toda kuya kwanhingi nekwanhingi nekwanhingi. Taurisa Dorcas. Tatangu dzekuti toda kuya kwanhingi nekwanhingi. Okay. Mutowirirana. Saka anenge ari chitungamirira musangano ndiani? Ndimbuya amweni acho. Ndimbuya. Saka makawanda here kuchechi pamunonamatira varoyi
tisingati ava ndo vanofamba navo asi vamwe varoyi vari pachechi penyu makawanda. Saka tingati Dorcas ndomunyatsonzwa mafungiro ako iwo tingati pamunhu pamunoungana pepe makapfeka magemenzi ichechi kana kuti igungano revaroyi kana ukarika meeting meeting ende munotoziana kuti magemenzi takapfeka zvedasi zvatinoita zvehombe saka kune here vamwe vanotonamata pamachechi penyu vanhu vanoda Mwari zvichokwadi vasingaite mabasa erima ariko sasa munovaita sei kuti mubatane navo ivo vasingazivi ndo zvamunoita? ana mpuya yangu pane mushonga unoshandiswa kuti asaudzosera ambuya iyo ndongotsva zvese urongoti ambuya ndoanoita izvi iwe unoita chii? chawakanzi Dorcas iri ndo basa rako pakuroya ambuya ndo chairman ndo chairwoman iwewe rako basa rawakapiwa pakuroya ndiri kuita sei? ndiri kurwarisana. Ndiri kurwarisana. Rako ndiri kurwarisa. Okay. Saka murume wazotombomurwarisa? Handisati. Ko iye zvinezvi nyaya yafumuka Dorcas basa rako ndiri kurwarisa vanhu handiti ubva vafa handiti rwarisa vambuya nyaya yafumuka ende ambuya havasida kuti vasiye uroi rwarisa ambuya vafe nyaya ifambe zvakanaka muvadya iwewe nevamwe vasara kana nekaramba unobva waudza kuti ini sezvo makandipa simba rekurwarisa ndokuuraya uri kudii kuvarwarisa? iwo ane simba rakadarika rangu handizogona. Hauzogona kuti uringotyira kure chii? Mati? Uringotyira kure. Saka besides nyoka, cats nezizi mimwe mishonga yawo inayo ndechi? Hapana. Hapana. Handiti. Ana mbuya vako natete vako vakuti iwo wakupenga. Ndizvo zvanotaura. Uri kupenga here? Handipengi. Saka zvautaura uri kuzviona? Zvinotaura. Zvandokubvunza kuti uri kuzviona kupi? Zvinotobva mupfungwa mangu. Ndo zvaunotoita? Saka chakuda kuti usiye uroi izvezvi chii? Nyaya yemwana. Nyaya yemwana. Mwana akurwadza manje. Saka tiri kuti isusu tichasa kumberi uri kuti iwe ukasiya ukabatsirwa mwana anogona kutanga kukura. Because ndimunotondi password yacho. But ndingaida kuti upedzerane kana mbuya varwarisa. Saka kubva pakafumuka nyaya iyi muri kumbomutsana? Angambotora zvinhu zvavo chitanzi nyaya ikapera tomudzosera. Vakatora kwauri vakati tidzosere zvinhu ndobva vatora ndobva vakudzosera. Pavakazodzoka nyaya isati yapera vakakudzosera vachiti chii? Atoti izvi zvapera ana mai hapana kwanoona mari. Wanzi zvapera ana mai hapasina kwavanoenda. Saka zvavaitaura kudai saka pamwe vanogona kuuya kavakazvitora futi. Hambozvitori. Besides kurwarisa vanhu nekuuraya modya, chamungati mimi nhasi takagara tiri panapo unditi Robert uri kuona inini kubva zvandakatanga kuroya ndine 12 years ndine chakati nechakati nechakati chii chinobatika? Hapana chinobatika. Hapana. Sei pakuroya kwenyu muchikwira ndege masisa muchienda South Africa munodiko kukwira ndege mupinda kana mubhengi mubuda nematsutswa emara? Hazvina mari. Hazvina mari. Hazvina mari. Ndisati kusei musingaudzani kana kuti nhasi vakauya kwauri kuti nai tatiri kungodya nyama iyi kuti adi kumbonopindapo titore mari. Inombotaurwa here nyaya yemari kumusangano yenyu? Hapana zvinotaurwa. Sei? Because vamwe vanoroya akadhoka zvatinozonza kuti ane zimba, ane mazimota, ane mashops, ane imimi. Because munhu wese akaenda kubasa
anditi unoita kuti zvinhu zvako zviite zvakanaka uchitengera hembe dzako vanoti ari kushanda kupo mazano akuchena ari kushanda kupo kwaane mota anditi imi pamunomuka muchinoshanda chandi kuti chaminacho nemabasa amunoita munotobhuruka zvenyu mutomboenda kuMozambique anditi Frengi akazokwenda mai manje maenda ikoko munodi kunobva nezvinhu sekutaura kwaita amai kuti dai achiuya kana ne2 liters dzemafuta ndichingoenda koroya badzi hapana chatinobva nacho hapana chamunobva nacho ndinonanyisa kuti ndizviona zvaakuita mwana wako zvinokubatsirirei kupera kwezuva chaungati iwe tokazi kuroya kunondibatsira zvakati chi zvinondibatsira saka wakuda kusiya nekuti mwana waunzwira tsitsi asi kana mbuya varoti hanzi munhu anopenga vanga asingadi kuti nyaya ibude pachena vanga asingadi kuti nyaya ibude pachena kuda kuedza kuvhara nyaya yavo asi iwo wazvipira handiti aiwa muri kurinzwira tambobvunzawo Dorcas mabasa ake atsanangura nomunzwa anotaura pasi pasi pamwe pacho anongotipa ma1 word answer pamwe kutya handitika regai tione kuti angabatsirike sei zvichida kana achinge abatsirika asununguka akunyatsoziva kuti aiwa izvi ndasiya mazizi nyoka nekadzi zvatorwa zvaparadzwa asununguka pamwe anogona kuzotipa dzimwe nhoroondo dzakawanda Dorcas ambuya kuda kuwadza kuti chinasi ngatiti vakagara vakatarisa apo ambuya kuti zvaungada kuvaudza ndezvekuti ambuya tete naambuya futi uda kuwadza kuti chiona tisiye zvakaipa zvamunoshandisa ndozvindowataura handiti saka magemenzi ari kokumba ndakamira cheche achana mateo saka munaki maigara nyoka nezvimwezvi ndomaigara magemenzi futi zvichisangana imomo saka gemenzi harina tochena ke harina saka panotopiswa kazvinoda kuti ritopiswa handiti aiwa mazvinzwira. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.